Kutukwa kunobhadhara. Sewiki vabva vangopa Dorcas Moyo mota mushure mekunge abhulwa nevanhu anyora kuti rangana henyu, asi zvichakona mushure mekunge nyika yanga ichigadzirira Geza Revolution. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So sewiki vabva vangomusvitsa ziku mota Fortuner 2.4 GD6 ndobva vapiwa 20,000 yekuti vagopota vachidirawo fuel. Ime gaizika zvinhu zvacho vanyora ivo vakati ranganai henyu, asi zvichakona vari paExquisite Cars dealership. What was supposed to be a very beautiful song, boldening our faith in God and affirming that whatever the devil plots will not succeed, was unnecessarily turned political. Nziyo iyi iri kunze yanga iri nziyo yekungoti vavengi vanogona kurangana whatever, asi zvinogona nekuti Jesu vanenge varipo, asi timing yacho ndo yanga yakaipa, nekuti paakareleasa song iyi pane march yanga yarongwa kuti vanhu vese handei kuroad tinoprotesta against mukuru wenyika. So vanhu vakabva vangofunga kuti Dorcas Moyo mastatement auri kuisa aya ari kuratidza kuti haudi kumira in solidarity nevamwe vana. It spiraled into hateful speech and cyberbullying at an unprecedented magnitude against an innocent, award-winning gospel singer and a God-fearing woman. The lack of political tolerance among Zimbabweans is alarming. We must firstly be politically mature to accept that ZANU-PF is and will always be the ruling party, adored by many because of its pro-democracy, pro-people and development-oriented agenda. Secondly, it certainly is a fruitless enterprise not to accept that His Excellency President Mnangagwa is firmly in control of and commands the leadership of the ruling party and country. Shumba havabviswe pachigaro neTwitter kana YouTube channel. It goes without saying that both the president and ZANU-PF are a darling of the majority of Zimbabweans. Yours truly say being on top of that list. That said, I was deeply hurt by the online insults against Dorcas Moyo for simply posting a chart-topping gospel song released more than 5 years ago. The good thing about God is that in the face of humiliation and public persecution, He shows that He is God and will raise you from the ashes of ridicule to the tables of royalty. In recognition of your exceptional talent and contributions in the gospel music industry, I want to say a big congratulations to Dorcas Moyo. Please go and see Victor on Wednesday. Your brand spanking new 2025 Toyota Fortuner 2.4 GD6 will be ready for collection and fully paid for at Exquisite Car dealership. As well, Nekuti ZANU-PF Rudo, he will also give you a small $20,000 in cash for petrol and to spoil yourself at the saloon, my dear sister. You deserve it after all the stress and hate speech. I also want to thank those who persecuted and ridiculed you as their hate has made you great. Redenga hazerwiswi. You can plot as much as you can, but it will certainly fail as it did before and as it will continue to fail. So ndo mashoko ase wiki kuri kunzi Dorcas Moyo ngaindewo ne 20,000 yapiwa iyo aende kusaluni anogadzikwa musoro kambosiya zvimashoto wivhu izvi, nekuti pane umwe akazotouya akati hey chiwigi chako chinoita kunge huku yanaiwa or something like that. So se wiki vari kuzvitorera patrend iyoyo kukanzi musikana ngainde anogadzikwa musoro dei akagonawo kuwanawo Brazilian kana chiamheno asi vanhu vari kungoti hey zvakaoma. Congratulations kuna Dorcas Moyo. And we are sorry Dorcas Moyo kuti wakapinda munyatwa yakadai. It is very good to give any artist of your choice cars, my brother, but some of these gifts you are giving out for the wrong reasons. No matter how much you give Dorcas, it is not enough to support career yake. She posted the right messages at a wrong time and people reacted to that. Dorcas Moyo ave kuzivikanwa because vanhu vakawanda vanotofarira music yake. Don't help the artist while you are killing the art. Vakawanda vamuri kusotesa ava ndivo vanosisapota Dorcas Moyo kana achimba kumashows. Zvino kana imimi makuda kushora vanhu vacho makuti chiye. For sure, I did not know why they insulted her, talking all negative things about a song. Zvisine mwari vapindira. Something good must come out pakushorwa ikoko. May this
Grace Locate Me nevamwe vane maonero avo vari kutoshaya kuti ko Dorcas Moyo akatukirwei. Kana nzeve ichinge yakariliswa 5 years ago sekutaura kaseWikineo ko yanga yoposterwei ko nguva yari kuona kuti nyika yese iri kuchemedzwa nezvigananda. So our very own Minister of Finance is directly involved in paying these suspicious inflated tenders. Pabuditswa nyaya yematenda yekuratidza kuti seWikineo vakapiwa $1 billion ndobva vatora 800 million pamari yese iyi. Kureva kuti mari idzi ndo dziri kupiwa vana Dorcas Moyo nekuti vangotaura zvavataura. Guys, just think about it. 800 million kana ichinge yatorwa ikashandiswa kuvaka maclassroom blocks kana kuti zvipatara, tingadai tiri pane imwe level. People are dying without basic healthcare. Clinics are under-equipped. Kids are learning under stress. But tine vanhu vari kudriva maBentley guys, nana Dorcas Moyo vachipiwa mari yefuel. Guys, zvanyanya izvi. Mari iyi inogona kutosumudza 177 schools zichiiswa paworld class chaipo. I have a few questions to ask. How do you feel from your heart if you know that you are being connected in a corruption which loot states money for your benefit? Wakambofunga here kuti one day mari uchaibvunzwa yauri kuflasha nedzimwe shamwari dzako dzinokuuza. As a father of your children, have you ever thought about children that are suffering out there and you just care about yours only? Lastly, deep down you know the truth. Iwe naMwari ndimi munoziva zvamuri kuita. Togona kuti congratulations for now, but you should pray that all remains as it is now and nothing changes. When your talent and gift is based on the people who are the fans, you must be careful. She should try and do just one show. She will sing. Zvakaoma, asi mimi mai Dorcas Moyo munoti muri advocate yedenga. Denga rinofara here kana muchitora mari that is meant for people. seWikineo magonesesa, you put value to our musicians' creativity. Musicians in Zimbabwe have a long time been overlooked, but you're coming on board to appreciate our musicians. You have given them the zeal to do better. The vehicle beneficiary has been very consistent in the productions and as such deserves the special gift. So guys, vamwe vari kuti why it is easy to initiate Zimbabweans into a cult. Zvamunoverenga muna Revelations zviya munofunga kuti Satan anouya akabata pfuti here, anouya achikupa ichocho chaunoda and you pay later. Satan asisawira wamai vako. So zvese zvakachemedza mai Dorcas Moyo aiwa zvabhadharwa neGD6 iyo, vamwe vachingotaurawo zvavanofungawo mumwoyo yavo. Guys, do leave your comments on what you think. Kuti chipo chaseWikineo ichi chichasimudzira music yaDoka here kana kuti ndokupera kwavaita.